Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimbo anofumura anoita mai. Timu yangu ndepi mukuita sei tadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa chokupai timu yangu basa tapinda pane zviri kupisa panhasa nditi mangobayo chiti button subscribe so that amusari pane zvese zvinenge zvichipisa bozi apa pachaino zviri kupisa mese timu yangu satapinda munyedu yanhasi ndane imwe nyaya iri kunakidza nyaya iri kuchapira kwapinda foni nyowani kunziyo logic ifoni yangu kuramba screen penyu ifoni ikutengwa nemutengo wakaderera apa inorema chikwande chako ungonotora zvako saka ma details ichi ndokuda pa screen penyu chinokwanisa kuiona kupi munobata vapi okupinzira yanditi foni ndiri kuda pa screen penyu dziri pamhando dzakasiyana siyana kune matape nematape but timu mangobata namba dziri pa screen penyu apa kapa munogona kungopedzera masports kuti zvinofamba sei yanditi tichinofambira mberi kune promotion yabva na iyo pa ITO apa ITO iri kupisa kwatanga nziyo Black Friday kunzi iyo wakatenga foni wani pane ziri kubuda apo unopiwa nembasera yekamupudzi kana kamaifa ikeke chinokwanisa ngoita masese yako ari kufamba nawo nawo muhomwe saka namba ndizo zvakare dzimwe ziri kubuda pa screen penyu munongobata idzodzo munobatsirwa ipapo nditi right chipita panyeda nhasi iri kupisa timu yangu nawo iri panapa kwazobudikira step mother vamuwana ava vakamuchengeta zvinzi yonzi mai muwana vakamutiza ne 4 years saka achaura vacho ati nazvakawanda zvikuwedzerana kuti ase because umbowo ziri nawo nditi zvakazvinzwira step mother vachibuda musaga aiwa vachaura zvese kutanzi mai muwana vaitove maboyfriends vachizouya zvona mwana vachiuya zvitonyangira but business umbowo ndinawo hondo chiripo drama chiripo mutumba usichovavigwa zvinzwira imega. Inini va Misho kwete muwani zita rake ratomuziva naro nderekuti Misho. Inini ndakarorwa Misho aine 4 years. Misho anga kutogara kudhara nababa vake. Pa 4 years dzandakagara naMishi andambobvira ndaona mai vake vachiuya vaitongosheta zvokuya vachidongorera ende pavaive futi kuzoona mwana vaitova vane vamwe maboyfriend vaive vachikodongorera mwana kubva vaenda. Inini ndakachengeta Mishi kubva vane 4 years. Ivo kana vari mai vaMishi sevakatadza kutsvagira mwana wanzvimbo grade 0 avatomboziva kuti mwana grade 0 akadzidza paZororo Center. Kana vari mai vaMishi sevakatadza ungatadza kuya kana kugraduation yemwana wako mwana graduation ECD nyange uchinzi wakarambana nemurume hautadze kuya kuzova representative pagraduation yemwana wako zvakaitwa nenini namai nini mwana nzvimbo grade 1 kana vari mai vakatadza setsvagira mwana wanzvimbo grade 1 mwana akadzidza grade 1 kusvika grade 7 mwana akaenda kusekondari avatomboziva kuti mwana akabuda nemainisi mangani ini ndinoziva kuti mwana akabuda nemainisi mangani ndikaenda ndikanotsvagira mwana nzvimbo form 1 mwana akadzidza form 1 form 2 paifudhai 1 mwana akabva paifudhai 1 akomplaina kuti mama ndisugara zvakanaka kuengineering achibva abva vandotanga kudzidza kuwadzana akadzidza form 3 neform 4 Mishi form 3 neform 4 anabuda nemaresults akanaka akabuda ne2 subjects vanati Mishi zvina nodzokere kuchikoro vanamudzosera vanamupinza mutown Mishi akatanga kuti amtsikando pande kampinza mutown adzidza pa face to face nhasi amai vanotaura kuti mwana ndewavo pese apa wakanga vari kupi pana Mishi 2 years dzavazorarama naMishi dzava kudedzera ndowamai vemwana tatenda wacho warutaura nezvavo nhasi wada kubhadhara taira mari yekuheritage tatenda akagumira form 3 sei kana vanga vari kuvarisa amai vakatadza sei kuti tatenda pedza chikoro form 4 tatenda wacho nhasi autaura zvaarutaura zvaita aiti akatadza kugara kwaifudi aizogara mumba kwangu inini hazvireve kuti kutaurisa ndokugona chikoro common sense inokudza munhu chakanaka nechakaipa ini handunganirwe nevanhu kana kufadzwa nemashamwari kana kufurirwa nemashamwari ndega ndakazvimirira mai Mishi kana makachengeta mwana mwari ngavakuitire zvakanaka ava vari apa ndo vanhu vakakura naMishi mapicture aya mapicture Mishi ndiye akapfeka zverudzi. Mishi ndiye akapfeka zvered. Ushu ndiye ane t-shirt yellow ushu ndiye mudiki ari pazasi paoveso ndo vanhu vakakura naMishi. Apa ndinini apa naMishi wacho mumwe musi ndakasvika mai vanoda kuda kutaura zvavanoda pamusoro pevanhu ini handina mwoyo kunge vainawo inini handifambi ndakasvika musi vachirwara mai ava ndikavabata nemaoko angu angu nasisi vangu inini ndikavageza tikavasumudza tikavapinza motikari vasingazive kana zvavari asi nhasi vanotaura kuipa kwangu nokuti Mishi azofa nezvinhu dai Mishi akafa ari mumaoko mababa Taira Lloyd asina chainacho nhasi mariro aMishi aita here zvaitai
nhasi vari kushamisa nokuti vane tumari twa vari kukokorodza vachipiwa kwana Genius nekuna Shipeni. Ini handidi kana sendi ramishi, mari ramishi echimuslim hakoste mari nokuti hana kana bhokisi, anoenda ari mujira. Haisi nyaya yeflambo nokuti munhu kana uchidza kuti mwana wako afa rufu runorwadza, mwana achitsva, mwana ari mabhonzo, woda kucelebrate. What do you want to celebrate for? Uda kucelebrate achipa mwana wako akafa rufu runorwadza instead of kuti uriti mwana avigwe pachimuslim anamatirwe akumbirwe munamatire kuti mwana afambe zvakanaka. Chichi kuwafadza pakucelebrate rufu rwemwana. Ndokumbobvunza hanzi zvoni there's been a development yekuti you came back yesterday na7 without what about. Is that true? Vanonyepa. Takataurirana panapa nezuro. Sezvo ivo vari kuda zvecelebration yemwana wavo. Tichibva taurirana kuti alright mwana anotorwa kuDoves. Anotorwa parenyatwa oenda unorara kuDoves. Mangwana makusaina 8 moya muchitora mwana oenda kwaIfield. Mono celebrate zvamuruda zvato kucelebrate. Na 10 o'clock mwana otorwa oenda kuBelvedere, kumasjid yechimuslim yekuBelvedere. Mwana onogezeswa ori pamujira rake, mwana oenda unovigwa kuWarren News. Ndo zvatakawirirana. Munhu aenda kuti anovataurira kuti ndo zvataronga, vakatanga kutuka vanhu, vakangobuda motikari dzavo, vakanga vari vane shamwari dzavo, hamene zvakanga putiso zvakanga vanhu, vakatanga kutuka vanhu. Chete vacho vakanga varipo, urongwa takaita tese natete vacho tikatowirirana kuti bhodhi inotorwa na8 yoenda kwaIfield. Vonocelebrate zvaruda zvacho kuita kucelebrate mwana. 10 o'clock bhodhi yobva kwaIfield yoenda kuBelvedere, mwana unogezesa unovigwa na 12 o'clock Warren News pachimuslim. But ivo ndo vari kungovhiringidza. Makambona kupa mai vanofambira mariro emwana wavo. Vari kuchema kavo, ngavagareka pakona, vacheme mwana. Vari kuita zvemwana voita, votungamidza vari kuita zvemwana. Asi makambona mai vanopinda kufambira zvese, bokisi remwana wavo, zvese kuda kuita zvese. Vari kufambira chema. Ina ndabasa nemari yaMishi. Handina kana chandonyengera pana Mishi, ndikuda kuti Mishi avigwe muchitendero mwana wangu. Azorore muchitendero, aitirwe munamato. Semwana akafa chitambo. Okay, Mama, I believe as the choir mapepa an interdict from court. So imi muri kuti chinazvo sema nekuti hapana chaitwa except court yazopa rolling. Zvavari kuda zvacho kana vati tende koti tiende koti. Kana vari kuda tiende koti tiende koti. Bosi sati tutamanga rakaisa. Ende sati tina kuramba kaita. Asi kuti vakangobuda vakatanga kutuka vanhu. Ndosaka vanhu vakabva varamwa nesu vapinda motikari uchibva vaenda. Ende pamusoro pazvo chiona handiti vakauya kuno kwanditi tiri kutaurirana hatina kuzva kuti vakaunganidza vanhu kuseri kumochari vakaviga vanhu vane zvimudhudhura nezvimotikari kuseri kumochari isusu kuno kuti tiite conversation yemwana yekuti tivige mwana. Saka vaidei chavari kuda mai ava kucelebrate rufu rwemwana chete, vada kucelebrate rufu rwemwana. Deko, what do you need deko for? Mwana akafa chitambura. Unoda deko yeipa mwana akafa achitsva hama dzangu, mwana akafa achitsva. Woti unoda deko. What for? Ngavasataura kwavasina kuswera, havana kuchengeta mwana, vakazochengeta mwana 2 years dzamwana dzakanga anetsana namai nababa vake. Ndopa vakatsurwa. Mwana wachatotaura zvakawanda pamusoro pavo. Mama vanondinetsa, mama vanondishungurudza, vanonyepera kurwara kuti ndivape mari ndivatupe nemari kuSouth Africa kuti vanotamba loto nekumwa doro. Inini handidi kana ndogara mama, ndikaenda kuti mama vanoputa fodya, ini handipute fodya ndinozarirwa. Ndikapinda mumba mavanenge vachiputa fodya ndotanga kuzarirwa. Mwana wavo wacho ndiyaitaura izvozvo. Ngavataura kuti life kavaenjoya chete pana Mishi, vakadzoka South Africa notoka kuti Mishi akuita tumari. Panga asingati tumari ari kuna Lloyd vakadi kudzoka. Ngavasataura kwavasina kuswera. Havana kuchengeta mwana. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.